Ine ndonzi Gladys Melissa Machonisa mai kana kuti mai moyo ndakauya pana pandine problem ndakaita miscarriage musi wa 12 October ndibva ndazove ndobva ndaenda kuhospital ndobva ndabva ndaenda kumusha nchibva ndanorowa nemheni ndobva ndatsva ndatsva ndandiri HIV positive ndobva ndazodzoka ndabva ndadzoka kuno kugweru ndadzoka kuno kugweru ndobva ndatest ndobva ndauya kuno kuchechi ndobva ndasangana neapple nemunamato weapple ndobva ndadya apple musondakadya Mrs. Moyo before that ndoda kuti mudzokorere pati yamataura zvinhu zvamaisangana nazvo muupenyu hwenyu ndandiri HIV positive ndobva ndaita pamuviri ndobva ndazoita miscarriage ndaita miscarriage ndakazoenda kuhospital ndakaenda kumusha ndasvika kumusha ndobva ndanorohwa nemheni ndine 2 days ndasvika kumusha ndakasvika ndikarohwa nemheni ndikatsva ndatsva asi ndakasara ndiripo ndobva ndagara 2 days kumusha kwacho ikoko ndobva ndazodzoka futi kunoku kugweru ndauya kunoku ndakazosangana ndakazoya kunoku kuchechi ndobva ndazosangana nemunamato weapple ndasangana nemunamato weapple ndobva ndazoenda kuhospital ndobva ndanotestwa ndobva ndasvika ndobva ndanzi negative kekutanga wow we give glory to God ndobva ndadzoka ndaenda futi ke number 2 ndobva ndasvika ndobva ndanzi negative ndobva ndadzokera futi ke number 3 ndobva ndasvika ndobva ndanzi negative saka ndautenda mwari tinoda kutenda mwari wenzvimbo ino the God of our father mwari vasingavhunduki kuti HIV inonzi iri deadly mwari vasingavhunduki kuti HIV inonzi hanzi haipori kana kunwa maARV that's for life that is a lie because vanhu ndovakataura kudero and munhu wamwari anogara achivimbisa kuti vanhu ndisu tinonyepa mwari havarevi nhema mushoko ravo mama tinotenda atiri kuona maresults here enyu ayo maresults aripo maresults wow let's clap hands for Jesus once more negative let's clap hands for Jesus once more mai moyo muno tine mavisitors vanhu vatanga kuuya muno nhasi tine maguest house visitors vari kugara kuguest house kwedu tine the MMCN family tine maviewers vari kutiona vari kupinda sevhisi nesu so vari kumba mai moyo mungada kupakurudziro yekuti kudini maattacks amaisangana nawo ose ayo muchiuya pafruitful nesunday service yakaitirwa pano pajimo ndobva upenyu hwenyu hwachinja zvakanyanya kusvika pakutoti imanga muri HIV positive mava HIV negative mungada kupa kurudziro yekuti kudini nezvezodzo ramwari riri kuflowa muno mumira commission church of all nations kurudziro yandoda kupa kune vese vari muno kana pana anorwara usazvivanza uya buda pachena ende unamate mwari utende futi kuna mwari kana wapiwa zvekushandisa zvavanenge wanzi ita izvi shandisa nemazvo uchitenda mwari kuti zvinoita ndakarohwa testi nemheni asi ini handina kuzorohwa ndakagwinwa ndikakandwa kure ndikabata chigwere HIV positive ndikazouya tikatosangana nemunamato weapple neanointing tikadzokera kuchipatara tikanotestwa tikanzi negative tikadzokerazve zvikanzi negative tikadzokerazve zvikanzi negative saka ndotenda mwari